tiri kuno adikani National Development Strategy 1 kumasvingo. Tadzokazve kumasvingo. Tiri kutenderera tichinohwa zvakasara zvichiitika. Nekuti kazhinji kana tichitarisa zvinoitika zvinosara zvichiitika, hatingotarisira hurumende, hatingotarisira vanhu vari kushanda mabasa acho, nesuwo tinozvitarisa kuti sevabanzi, senharaunda, isisuwo chatagona kuita chii. Nekuti ongororo netsvakiridzo inorakidza kuti dzimwe nharaunda dzinotosumudza chimwe chinhu. Mutoona kuti izvi zvakagadzirwa nenharaunda izvi. Chirongwa muri kuchipiwa neministry yedu, bazi redu rinotarisa hupfumi hwenyika nekusumudzirwa kwenyika. Mukatarisa kuno kumadziroko, kune hutekwa-tekwa, kune hudobi-dobi hwakanyorwa zvimwe zvezvinhu zvatiri kufamba nazvo. Regai ndipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri. Totanga nemi mukwambo wangu. Ndinotenda Mai Chisamba. Indoitwa Tongaita Ruvona, ndabva kuReserve Bank of Zimbabwe. Tinokutendai vataruvonga nouvepo hwenyu. Tinoda kutenda Mai Chisamba. Makadiwa vateereri nevatariri. Zita rangu ndini Blessing Tinarwo. Ndinoshanda kubazi rinoitwa nezveupfumi hwenyika kuMinistry of Finance and Economic Development. Ndiri mudepartment kana kuti bandiko rinoona nezvekufambisa kwemashoko mukati meMinistry of Finance. Thank you. Tinokutendai. Tinotenda Mai Chisamba, kaziwai vateereri nevatariri. Ini ndinonzi Engineer Ernest Shenje, ndinoshanda kuMinistry of Transport and Infrastructural Development kumudepartment rinoona nezvemugwagwa. Ndiri Deputy Director anoona nezvekuplanwa kwemugwagwa. Ndatenda. Tinokutendai vaShenje nouvepo hwenyu. Ndouya kwauri Murora. Ndoda kuvhunza kuti muno mumasvingo handizivi kuti ko TV tichaona rini, nokuti TV hatisi kuona TV. Nenyaya yei? Yakafa here TV yenyu? Haisi kubata. Ndiri kubvunza kana uchitoda kutoona paDSTV. Saka tiri kuziva kuti problem yacho ichagadziriswa zvarini. Ehe, pane chichema. Tichawa kuti chinonzi chii chaitika. Nokuti kana musingaoni Mai Chisamba Show muri kuonei? Hapana. Chimwe chichema? Bvunzo wangu unoenderana nezvamataura muchiti isu semaZimbabweans tinozvitsikirira pasi nekuumburudza dhola redu toga. Asi tinacho chivimbo chotoda kushandisawo $0 redu. Tinopinda different outlets, retail outlets, tonoda kutenga $0 redu. Asi tinosvika tichinzi aiwa icho ndechema-US, icho ndo chinobhadharwa $0. Aiwa iri dhiringiro haritengwi neRTGS, rinotengwa neUS dollar. Zvinozotipa mufungo wekuti zvino kana ndikabata RTGS yacho ndinonotenga sei kana ndichiudzwa zvekutenga nezvekusatenga nemari yedu yomuno. Mubvunzo wangu wepiri unonangana neveRoads. Road yataurwa yepajunior iyo. I'm a journalist, ndakaita story yacho. Ndikafonera engineer wemuno masvingo ndikati road iyo iri kugadzirwa nani? Zvikanzi iri under Ministry of Roads. Saka inda ndambofonera vekanzuru ndichifunga kuti pamwe road yekanzuru. Road iyo yane makore 2 yascrapewa down, yabvisiwa tara. Zvikanzi isusu seMinistry of Road hatisina mafunds ekugadzira road iyo. Ndikati saka ichauya rini? Havana kupindura zvakandigutsa nanhasi road iyo ichiri yakadaro. Ndatenda. Mashoko akanaka, mubvunzo wakabatana naye. Regai ndiuye kuchikuva. Munhu wese ngaatore pawo. Tombotanga nemi mukwasha wekuRBZ. Kunzi takuudzwa kuti ichi hachitengwe nenhingi, ichi hachitengwe. Zviri mumutemo here? Zvingapedzwe sei? Nokuti munhu ada kuziva kuti zvinopera rini? Vanotaura nani? Vanobatsirwa nani? Tinoziva kuti pane nzvimbo nenzvimbo yekuti mukataura nevava zvinofamba, mukataura nevava. Asi apa pano patinotsika apa hapana ripo. Zvakanaka. Manziro andaita mubvunzo wavo zvinhu zvatisinganyanyi kutarisira kuti zviitike, nokuti pamutemo unenge wakaiswa nehurumende, ndofunga Mai Tinarwo anogona kuzonditsigirawo, ndewekuti pakushandiswa kwatiri kuita mari mueconomy yedu yatiri kuti ine dual currency, zvikuru US dollar neZimbabwe dollar. Chero hazvo tizova nemamwe macurrencies, asi tongoti foreign currency nelocal currency, saka idual. Mutemo zvichibvumidzwa izvozvo kuti zviitwe, tarisiro yaive kuti munhu ngaave nesarudzo yekuti aronda kubhadhara nemari ipi.
nokuti mari idzodzo pekupedzisira padzo dzinofanira kuenzaniswa neyavanoti exchange rate. Saka kwatiri ungatonzi musikanzwa uri kuitwa nevamabhizinesi kuti vari kuti ichi chakati ngachibhadharwe nemari yakati, ichi ngachibhadharwe nechakati, zvinhu zvinenge zvisiri pamutemo. Saka ndinodzoka zvakare ndichitsikidzira kuti kana muine zvamunenge maona zvakadaro, imvumo yenyu sevatengi kuti muise report kune Financial Intelligence Unit yedu, uyezve even Ministry of Finance, nokuti izvozvo hazvinambogara zvataurwa kuti vemabhizinesi vasarudze vanhu kuti vasarudze mari yavanoda kutora kuvanhu. Isu mudual currency tinongotarisira kuti macurrencies ese akanzi ashandiswe ave ari anoshandiswa nevanhu maererano nekuwana kwaanenge akamaita. Izvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Ongororo netsvakiridzi inoratidza kuti nyunyuto kunyange tikave nayo kana tikaudzwa, munoona ndosaka zvinhu zvedu zvizhinji zvichisaririra. Izvo zvinoso ndikati ngatibude panze, munhu wese anoramba akagara achida kuona kuti vamwe vari kubuda here. Kana riri bhombu unotsvaka wagara ipapo, handiti uri kumiriramo kuti ngavatange kubuda. Izvozvi zvamuri kutaura izvozvi zvinenge mutapwe nawo, mataura zvinhu zvakanaka fani. Vanhu vakawanda vari kuzoona, zviri kuvanetsa mwoyo wavo, asi muri kuudzwa kuti ngazvitaurwe kwakati, taurai kwakati kuti tizive. Vari kumahofisi havazvizive. Panofanira kuwana mumwe chete anoshinga kuti inini ndinogara kumasvingo, chitoro chasamaita chiri kudai chiri kudai. Zvino munhu unongonzwa mazuva ano unorohwa, siyana nazvo. Zvino mukasiyana nazvo zvinosiyanawo nemi. Ehe, andei tinarwo. Vamuturingiwe pane statement yavakambobudisa yevalue for money. Tichitarisa maringe nemacontractors vari kuita basa, muchaona kuti hurumende under NDS 1 yakati hatidi kupa mabasa zvakanyanya kune macompanies ekune dzimwe nyika, tinoda kupromota vana vedu vomuno vanoita maprogram. Asi kuti vamwe zvazvichiitika ndezvokuti vanga vachiinda kunotora macontract ivo vasina mari yokuita zvinhu on the ground, because contractor anofanira kuzobhadharwa aita basa. Saka pamwe ndo zvinogona zvakatoitika parodhi kuti contractor akapiwa but obva ashaya mari yokuti apedzise program. Saka pakatorwa matanho akakura zvakada zvokuti vanhu vese ivavavo vachasungirwa nemutemo kuti vakwanise kuzadzisa. Kana vatadza kuzadzisa vanofanira kudzosera zvavanga vapiwa kuitira kuti basa riende mberi. Then ndandichida kutaura kuti maringe nenyaya yemaprice yanga ichitaurwa zveshuwa under NDS 1 plani yatinayo sebazi rezvemari ndeyekuti ticharamba tichishandisa multi-currency, asi tiri kuramba tichiwandira kuti tipromote kushandisa kwemari yedu yomuno. Zvakatinakira mukatarisa makore apfuura ayo, zvinhu zvaiwanikwa mumashopu zvanga zviri zvekune dzimwe nyika. Asi zvezvo muchaona kuti nekuda kwematanho ari kutorwa nebazi reMinistry of Finance, muchaona kuti mashopu over 80% yemaproducts maproducts emuno. Saka izvo zvakatinakira kuti kana tondozvitengesa, tikazvitengesa tazvigadzira nemari yedu yomuno zvine zvakachipa, asi tikazvitengesa tazvigadzira nema-US dollar zvichidhura. Saka zvinobva zvaita kuti maexports edu adzikire. Saka muchaona kuti tichawandira zvakadaro kuUS kushandisa mari yedu yomuno. Muchaona kuti macompanies vamwe vari kupiwa mari kuauction, kuti vari kupiwa ma-US dollar kuti vaimporte maequipment nezvekushandisa, asi kuti macompany iyayo vanopedzisira zvevoinda vanototi tiri kungotengesa nema-US dollar but vapiwa mari nehurumende. Saka muchaona kuti hurumende iri kutora matanho akakura zvakadaro zvekuteerera macompany iyayo vanenge vapiwa mari kuauction kuti vaishandise, nekuda kuti tiri kuda kuti mabasic commodities awanikwe nemari yemuno zvakachipa kuvanhu vose. Saka kana mazviona zvakadaro, taurai kubazi rataurwa FIU rekuReserve Bank kana kutifona seMinistry of Finance tichakupai macontacts kuti tinzwe kuti ndekupi kuri kuitwa zvakadaro. Zvimwe zvavo zvichionekwa futi zvokuti mabandiko ezveutano vanotengesa mapiritsi vari kunotora mapiritsi vopiwa nemari yedu pasi, asi kana vonotengesa nema-US dollar havachadi kuti vanhu vakwanise kushandisa mari yemuno kuti vatenge. Izvozvo zviri kuongororwa and muchaona matanho akawanda acharamba achiiswa kuti tikwanise kusvika patiri kuda kusvika kupromota upfumi hwenyika yedu. Mashoko akanaka echenjedza ari kutaurwa. Handiti muri kuona kuti zvinhu zviri kugadzirwa, tiri kuita fange tiri kuruka juzi richidudunurwa. Mumwe munhu ari kuruka juzi, mumwe ari kududunura. Mumwe ari kuruka juzi, mumwe ari kududunura. Asi haridudunuke kana iwewe neni tataura. Nekuti ava kana vazvidai kuti aiwa munofanira kuti mutaure, munofanira kuti muzviite, isi tikasataura vanongofunga kuti aiwa vanhu vari kufara. Ngatimboturai mafemo.
Tinokutendai vadikani nokuramba muchingotedza chirongwa chedu. Vakotsveri vedu vanhasi ndiro bazi redu rehurumende rinotarisa upfumi hwenyika, asi tine maministries akawanda vauya kuzokomba churu. Kana mukakomba makawanda chiri muchuru achiti nzvenge nhai ndoziva mwene vambobvunza mubvunzo wekuti aiwa ka hatisi kuona masaisai, hatisi kuona zvirongwa zveZBC, togoti tiri kufireiko namwene tichapindurwa na retired major the information. Handiti ndobotanga namwene mainyoka chunhu chinoti chemedza mumasvingo muno ongo imvura. Mvura zhinji dzavharwa, vamwe tiri kudzikonewa kudzibhadhara nokuti kana wava ne40,000 30,000 chikwereti ndizvozvo uchindobhadhara uchipedza rinouya futi rakakwira saizvozvo. Saka vagari vamasvingo vari kuchema uko. Mvura chokubikira vana munotanga maenda kuchibhorani, modzoka hapana chinobuda. vauchiri maoko amwene ndazviziva vamwene kuti hamungamboshaya chekutaura imi nyaya yemvura. Tichanzwa vachatibatsira panyaya yemvura. Mazvita henyu Tinotenda. mu NDS 1 iri ku Ministry of Finance and Economic Development sekupiwa kwa zviri kuitwa muchirongwa chino yanga ichikurudzirwawo nevatungamiriri vezvetsika vanosanganisira ini kuti hamutipiwo here mabasa, kwete kuti tihore, asi kuti tinoziva kuti tinohwa nezvema-development projects mumisangano tadamwa kukanzuro, mumisangano tadamwa kumaforum, mumisangano yakaita saiyo ino yaMai Chisamba Show. Asi tabuda muno tinoshuvira uye tinotohwa kuti iri basa tirigone iri nderedu iri. For example, maclusters 3, 6, 9, 12 ne14 ndezvedu zvetsika, asi hatisi kuzviwana. Tatikumbira kuti kana tozoenderera mberi mutitsvakewo nokuti tiri kutsvakai, tipei basa tiriite. Mashoko akanaka. Munoziva zvandatarisa bheji renyu muri changamire nai. Ndine urombo changamire. Ngatisei maoko tiri vanhu vane tsika nemagariro muna changamire. Tinokutendai changamire maita basa. Tinokutendai ndine urombo tanga tisina kucherechedza uvepe hwenyu, tanga tisina kuona bheji renyu. Tinokutendai. Takuya pa information. Hanzi vanuka zvatiri kusadharira zvavasi kutarisa. Toita sei? Isusu seve information ndinobva ku Ministry of Information, Publicity and Broadcasting Services. Ibasa redu tiso vatauriri vehurumende, ende ibasa redu kuti munhu wese takatinangana nedonzvo rekuti leaving no one no place behind. Tinoda kuti vanhu vange vachiziva zvese zviri kuitwa nehurumende yavo, uye hurumende yavo igoziva zvese zvavari kuda kana zvishuvirwa zvevanhu vemunyika mayo. Kuno ku signal television and radio signal yedu tunoiwana pa booster redu kana mask yedu yatingati yepa Glenlivet. Kana zviri zvekuti vanhu vekuno kumasvingo hamusi kuona TV yenyu, ndine urombo hwakanyanyisa. Ende ndega ndikuvimbise kuti 2 days ndisati ndabva kuno munenge makutoona TV yacho. Vauchirire maoko. Vamwene ndinoda kuti mugotora nhamba dzangu zvakare kuti kana mazuva maviri apfuura musati maona television yenyu, ini ndichatsvaga retired major kuti kochivimbiso chiye. Umbererei zvakare television yayo yakumasvingo. Mumwani taurai zvenyu. Ndaida pana mai vambobvunza vati pension. Pensioner, okay. Vachaura kuti no ndaenda kunotora mari 15,000 here, iwo wozobvisirwa ku account 18,000. Mai Chisamba, zvinoitika ndezvekuti ma-accounts atinawo kumabhengi ane yatingati ndomutero kana kuti price yacho
ndo kuti semari inobata bhuku here? aiwa yaunobhadhariswa nditi kushanda kunoita munhu ari mubhengi muyawo Ndapabata. anenge achifanira kuzobhadharwa, saka yatoti cost kana kuti macharges. Saka zvazvinoita mai ndezvekuti akaundi imwe neimwe ine macharges akasiyana, saka zvichienderana nokuti vane akaundi yakaita sei. Saka but isusu chatakaita kureserve bank ndechekuti takataurira mabhengi ese kuti vaite imwe yemhando dzeakaundi ine macharges ari pasi akaderera. Saka kuchirungu tinoti low cost accounts. Saka ndo ndaida kuti ndi pamwe kutenge vanhu vasingazivi kuti kune zvakadaro. Saka munhu akaenda kubhengi kwake akati arida kuvhura a low cost account, vanokwanisa kuvhurirwa account iyoyo inenge ine macharges ari pasi mamwe manoma. Vamwene vangu mapindurwa ka kuti kune mhando dzakasiyana siyana. Ndiruke asikumbira maybe RBZ yacho yachikwidza chi bank withdraw ndabva kwamaranda ndoya kumasvingo. Kwamaranda ndokube Kumwenezi kunobhadharwa $12,000 kuti uye kuno ndoyandopiwa $15. Ndingachengetedzwa here upfumi hwangu kuti hapana monitoring iripo, saka maybe vachikwidza wavo withdraw limit. izvozvo muchikamu chino ngatimboturai mafemo. Are the sum of our choices. We cannot escape the past. This mission of yours is gonna cost you dearly. The world is changing. Truth is vanishing. War is coming. Hey, Barbie. Can I come to your house tonight? Sure. I don't have anything big planned, just a giant blowout party with all the Barbies and planned choreography and a bespoke song. You should stop by. So cool. You can find me under the lights, diamonds under my eyes. This is the best day ever. It is the best day ever. So is yesterday, and so is tomorrow, and every day from now until forever. Vadikani muri kuzvipiwa seiko tiri kumasvingo neNational Development Strategy 1 zvatakambovimbisa zvamakaona zvakakunakirai ndezvipi, zvaitwa ndezvipi, shuviro dzenyu ndezvipi, zvamungadi kuti zvibatsiridzwe zvigadziriswe, zvamusiri kunzwisisa pamaprograms ese zvamungadi kuti zvijekeswe nekuti kutaurirana handiti hanzi kukanya mukaka urangana. Ndiri kuya kwamuri. Alright, inini ndetwa Takudzwa Mchisi. Okay, inini ndafara vezesa vari panzvimbo. Ndeda kubvunza nyaya yematarifs magetsi awo ari kuyakanyanya kukwira sitereki. Plus magetsi ari kuenda zvisingaiti. Kuti isusu sevana vechikoro tiri pagreat disadvantage yekuti kuverenga chekuchekoka. Sometimes magetsi anenge asiko anononoka kuuya. Saka toti ngavagadzirisewo panyaya yekudzikisa maretsi emagetsi nekuti magetsi ange aripo panzvimbo. Ndizvozvo tinotenda. Ndizvo ndiani achatidavidzira mubvunzo wezesa wekuti magetsi edu anofamba sei, varipo zvichapindurwa. Regai tinzwe zvakare mwana chivedzero. Mazvita Mai Chisamba zvakare. Tinotenda promise zvakare. Ndinongobata dzinopisa dzacho idzodzo. Ini munyika muno mune mazuva apfuura mune kuchema kukuru neinonzi e-creator. Mukuziva kwangu e-creator yanga ina mapepa kubva kunana RBZ ichiendawo kune mamwe makambani atinoshandisa pakufona pakutora mari. Zvino vanhu vakanga vatrust vakati izvi zvina mapepa mukati izvi zvakarongeka. Ndokuzongonzwa wanzi kune mukomana wechirudzi watoenda nemari yose. Saka hatizivi kuti zvinofamba sei kuti matsotsi akadai anopuwa mukana namapepa tozobirwa isu tichiti tiri kuchengetedzwa nevemutemo. Tinoda kunzwawo kubva kuRBZ zvinenge zvifambiswa sei panyaya dzemalicenses nemapepa ipapo. Mazvita Mai Chisamba. Muchirirei maoko.
ndabva ndati tichamuita mutauriri wemasvingo anodzisimudza. Handizive kuti apa tiri kubatsirwa nani? RBZ? Maite Mai Chisamba. Panyaya ye-creator, regai nditaure nchiti inini ku Reserve Bank ndiri kubazi rinopa ma-license mabhengi kozoita mamwe anonzi ma-microfinance, ndo vatinoshanda nawo. Kunozoita futi rimwe bazi rinoona nezvekupa ma-license atingati ma-bureau de change, ma-adler license vane zvema-remittance zviya. Saka ini ndiri kudire kwangu rekumabhengi revanhu vakaita seivava. Ndoku regai nditi ndichitaure ndichiti hatina zvakadaro. Kana makataurirwa kunzi yange yakapuhwa mapepa, kana makaona mapepa acho zvirokwazvo aine chitambi cheReserve Bank, ichocho chinenge chakatofojerwa. Isusu kwedu hatina kumbona mapepa akadaro. Mashoko makukutu echenjedzo nai. Munoziva kuti kana vanhu vachiita sevotambura havatani kungodyira. Ongororo netsvakiridzo inonzi hanzi vanhu vazhinji vemuZimbabwe tine dambudziko rehakirosi, kuhakira. Chatangonzwa tahakira, hakirosi inokanganisa. Nekuti dzimwe nguva vamwe vari kutengeserwa kunyange mastendi chaiwo asipo. Vari kutengeserwa mota yakapakwa paisina kana mapepa. Vamwe vari kutengeserwa dzimba dzisiko. Isu tiri kuti kana makangwara, hakuna zvinhu zvamunopedza kuita zvisina chitambi, sezvataurwa nababa, zvisina chitambi. Kana machiona chiri chitambi, imimi makachenjera, ndiri kuzoona. Zvibvunzei, zvitsvagei. Mazuva ano sekuru Google hapana zvavasinganyanyoziva. Mukazvitsvaga-tsvaga zvimwe munotozoona kuti hapana kwazviri kumbobva izvi. Ndizvana Mai Tekla nana baba Tekla. Taurai yenyu baba. Bvunza kutongofona kuReserve Bank kuti naye taonawo chakadai chiri ndechechokwadi. Tinokutendai nechenjedzo iyoyo vanhu vakawanda. Kana kune zvimwe zvaimboitwa zvakare zvinenge zvemapyramids, kuti iwe ukaisa mari inobva yazouya yakapeteka ka10, inozouya yakapeteka ka30. Mari haiuye kudaro sehoho vadiwa vatariri nevateereri, haiuye nenzira idzodzo. Pangadai paina chiri kuenda kubasa here nhai? Kana ichingoti huma zowana yapeteka ka10 nechi, zvinoshura izvozvo. Ndombouya kuna engineer. Tinotenda Dr. pamusoro ichangamiro. Kana tiri kumahead office kwedu hatisarudzi migwagwa yekugadzira, asi zvatinoita tine utungamiriri hwekuno kumaprovince, mainjiniers edu ari kuno kumasvingo, kuDepartment of Roads, kuDDF, kuma-councils. Saka iwayo zvatinoita right now titori paprocess yekuprepare budget ra2024. Saka ivawo tinotovatuma toti chiendai kumaprovince kuburikidza neutungamiriri hweprovince, provincial minister, vana secretary for province, monzwa kuti maroads api amuda kuti tinge tichigadzira. Vounza zvinhu kuhead office kwedu zvine priority, tusangane iyi neiyi zvakalistwa. Saka ndo zvimwe zvatinoita kuti tinotoconsulta imi vanachangamire sema-stakeholders. Saka zvomoita mobata utungamiriri hwekuno kuprovince nezvichemo zvenyu zvemugwagwa mine muchitaura zvounzwa kumusoro, isusu tozvitora tozvisubmita kuMinistry of Finance kuti tione mari yekugadzira mugwagwa iyoyo. Mashoko echenjedzo. Izvozvo injiniya tachenjedzana kapano kuti musangoti kana manzi itai chinhu mangoita, kana mangodai nokuti munozosvika maita munzi imi makanzi muite izvi nandikwezvi. Sikuti hatisi kuzviziva, hatizode ndoziva kuti changamire vataura kuti tipei mabasa atiite. Saka kana moita kubatana kwakanaka, kuziva kuti tiri kushanda nainjiniya ava, tiri kushanda nangana. Kana pozoya mubvunzo kuti kuchangamire apa mapinda sei, munenge muine vanhu vamunodoma kuti uyu neuyu. Ndoziva kuti imimi muri kutiitira mabasa akawanda mukati mematunhu. Aiwa vadikani, pamusoro penguva yedu, chiringazuva chiye chabva chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Tine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, maonei, madzidzei, imi munofungei. Asi regai nitore mukana uno wekutenda maministries ese ari pakati pedu. Tigotenda vauya vakamirira makambani akasiyana-siyana. Tigotenda vauya vakazvimirira sevanhu vekumasvingo. Tinokutendai nenguva yenyu haifushwe. Ndinoda tisati tatenda vadare vedu, ngatitendei zvakare mumvuri watanga tiinawo wachangamire wedu. Tinokutendai.
tinokutendai. Regai nditende vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai. Tinovimba kuti kwese kwamuri kufamba muchienda muri kutyaira zvakadai muchipa dzidziso. Topedzisira nekutenda ministry yedu iyoyu inovandudza nekuona mafambisirwo eupfumi mukati menyika yedu yatipa chirongwa ichocho. Ndo vanga vari vakotsveri vedu. Zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya. Ndinwenyu Dr. Mai Chisamba.